majete system tazvida tupfurira mberika nachoka chirongwa chedu pano pa National FM. In remembrance of our Smoko Guru, the late System Fanuel Nyasha Tazvida. Rest in peace, Mudara we Smoko. Leroy Gamsena, Jelas Chareka, King Tazvida, and Admire Ngoshi. We all remember you, System Tazvida was Smoko hero. We all remember you, System Tazvida was Smoko hero. We all remember you, System Tazvida was Smoko hero. We all remember you, Kambare Smoker was Smoko hero. We all remember you, Kambare Smoker was Smoko hero. We all remember you, System Tazvida was Smoko hero. We all remember you, System Tazvida was Smoko hero. Kambare Simoko System Chinomurangarira. Kambare Simoko Jelas Anorirangarira. Kambare Simoko Kamsena Anorirangarira. Kambare Simoko Kingi Anorirangarira. Kambare Simoko Admire Anorirangarira. Kambare Simoko System Chinomurangarira. Kambare Simoko Yesu Chinomurangarira. Kambare Simoko Matsikiri veSimoko vanorirangarira. Kambare Simoko Zimbabwe yose vanomurangarira. Kambare Simoko Kana ndikazvira ngarira ndochema. Kana ndikazvira ngarira ndochema. Wemai hanzi namutadzi pamatamu. Webaba hanzi namutadzi yoerere. Ndomuda akadaro mwana uyu. Ndomuda akadaro mwana uyu. Anondida ndakadaro ndiya uyu. Anondida ndakadaro ndiya uyu. Kanoka posa ndichawana mumwe. Kanoka posa ndichawana mumwe. Ndinozviziva chete ndichawana mumwe. Ndinozviziva chete ndichawana mumwe. Baby rakanaka chinida iwe. Chinide kanasara nsina purura. Baby rakanaka chinida iwe. Chinide kanasara nsina mudiwa. Kaneke yomirane wangu. Kaneke yomirane wangu. Doda nokisa yomirane wangu. Doda nokisa yomirane wangu. Beka beka yomirane wangu. Beka beka
Gagobrora seku pipi uchuanza Gagobrora seku chkecha nichuna Gagobrora seku pipi uchuanza Gagobrora seku chkecha nichuna Ndoka chokamboka nziko remembering system Tazvida vanga vakabata paka King Tazvida Kamsena na Jealous Chareka asi ndanga ndichinzwa pari kuficha voice ra inini manzwi rangu pari kuficha voice ra Jealous Chareka panika touch yeah pari kupinda voice ra Joyce ra Jealous Chareka wega unonyatsonzwa kuti aiwa inini pachangu ndo manziro andaita meno wamwe kuti mapanzwa usika kuti iro voice ra Chareka rachamuna mburibata here asi inini ndanzwa rinika touch right amaro tereri takapedzera isiso Lucky Miliki angosiya band akaenda ku South Africa zvakanogozha ku South Africa kwekwe Lucky Miliki pupuru kudzoka zvakare akudzoka kubasa zvadhakwa South Africa regai tinzwe panapa kuti izvi zvakazoitika adzoke kubva ku South Africa. I remember tiri paGaza Hall musi wacho ndabva kunoridza Beshnaf tatine tori yekumanikaland uko asi basi taizotendera kusvika kunana Bed Beach tendera kwese kusvika kumatebeleland north yekusero chizodzoka ndipana pakati ana gweri kwekwe kadoma chuya mairo matonzi ya taigona kuenda for 28 days otherwise the longest tour takaenda for 33 days tiri musango nekunana Mount Darwin tikabuda nekuseri kunana Shamba kwakupinda kwaMurewa kwakudzoka kwakudayo nepakati apa kunana Macheke Museru kwakuenda kwaMutare kuseri kunyanga Nyamaropa kwakudzoka kunana Chipinge kunana Nyanyadzi Mesemu kwakuenda kusvika kuJezu kwakudzoka munana Checheche kudima Chichiredzi munana Hippo Valley Rengo Mine ndisu kungundu kwakutenda futi ku Bed Bridge kwakudzoka nekuseru kunana Nicholson kunana imi taifamba imi ya kwayendo kwete saka tatorongedza kiti yedu muho muGaza Hall takatoleza nzizvi mukoma watori mota wakatotyora ndo bosi pahall papanga pane phone bosi laki pakasvika kuno kakabhanzwa kuti isusu tiri kupi tiri mutori ndo batreka ndo vaenda unogadzwa maposters kuti vakomana ava vari kupi zvikanzi nhasi vanofanira vari muGaza Hall ndo vapiwa namba ndo vafonera tikanzi fone ndo yakaita zokonektiwa yaya kuti ndo vasvika kuhall ndo badairwa netimu rere pahall zvezvi tikanzi hakune call yenyu ndo vana mhaya ndo vandasvika ndo vana receive hallo bosi inini handiri band secretary papo apa ndaapa stage manje ndanda kuimbawo namukoma asi ndirichi
ndiri secretary weband, right? Sakanzi ndine laki baba ndadzoka hazina kumira zvakanaka, saka hey ndachikumbirawo kuti mutaure namudhara kuti ndidzoke kubasa. Ati hey nyaya inotambirika here. Ndikatora timira timbotaura nawo, saka imi tokubata sei ora chimbokatai muzofona after 30 minutes munongofona direct panamba idzodzo. Tikanzora tiri bo ndovanaina ndovanasvika ndakasvika pahwindo yemota sei ndasvika ndovanadongera mudhara akatoleza zvichaizvo. Ndati ko plus laki ari kunzi auye ariko kutown, saka ari kuti ari kukumbira regerero, ari kukumbira regerero, ada kudzoka kubasa. Inini laki ndaimufarira zvinhu zvaizvo, angari top face, angari top face zvaizvo, endi zvakawanda taironga zvakawanda tese. Saka zvikanzotokumbura kuti tese ndikati itori saka ndatomisa kuti tonzwa kwamuri kuti zvakamira sei zveshe. And faster pakabva paitwa dare zvikanzoshedza vamwe wese, bosi ivo mukoma lake vaita se vaimuda bosi like mabatiri aita maridhims acho ka nekutengede neflow yawo yevocal bosi apa zvaenderana. Bosi apa anga kutiridzira rhythm ipapa angari last fatia iriza gitari, but angari good pamarhythms pamalead than rhythm anmona. But mabatiri aita laki manje ka angari creative zvekuti aigona kungochinja gitari then system autofita vocal ochinja futi asi iri same number anmona. Saka vaiterana zvakanaka. Saka manje kuti iye angopa decision ega ngoti haiwa ngawe kunoko zvakamuremera ndobvatagara dare faster team yes. Saka nzira laki arutaruda kuya kunoko chichi, saka moda titese. Saka ndimofana kutovhota kuti muda tauye here kandi oregera basa. Saka ipapo manje kapanga pakusheka maye bosi like munhu angakaita sa kamusena anga akupfekera bosi kamusena pakaya kusimokoka anga ari domain aitambira kudhoko saka akazongoona mukana ipapapa nekubuda kungoita vanhu ndovangoya uyu pastage anmona. Saka laki neka experience kanga genwa namusena uyo last anga kuti manje laki kana auya zvakureva kuti panenge pane makwiki mamwaya. Saka takabva tangoita zvokuvhota zvinezvo. Saka muvhota kwega isusu waida kuti laki auya ndobva auya, but I know kuti imwe team yakaita fanike iye Roger na last I don't know umwe ndochingani. I think ipapo tiri almost kana 10 or 11 or 12 band rese. Saka pakakwanisa kanenge 3 or 4 mavhotsi ere angachiti ngaregedze kuuya ndobva varohwa nechine vote right. Ndobva tatoenda apana ndakamupa 30 minutes dzekuti afone. Saka akazofona I think zvekuma around an hour and 30 minutes tikati uya kuno kuchipingi ipapo because tasvika panzvimbo in time ka. Saka ipapo takasvika zvekuma around 8 dzekuseni. Saka kuma 12 ndokwana kuti uya kuno kuchipingi. Studios. Moni muli bwanji nanga ndine mbale wanu woyimba King Isaac ndimakonda kumvera National FM ndi imene iri ndi chindodo right. Mamunzo aka Isaac Tazvida ndianga achinguno tipapa nhoroondo inokudaro yekudzoka kwa Laki Mmiriki. Rigati chinzwa panapa kuti iri Laki Mmiriki wakauya sei achizvitaurira iye pauzima. Vandasvika avakumana vakabva achita band. Saka imi pamakabva kuno kunzvimbo yenyu yakasara ndopakazotorana last fatia ndobva atorana vauya kuband. Leroy Wilson Musa akabva abvawo futi madezi angu iwayo ndobva kwaya Leroy ndobva ndadzoka inini ndikati ndauya kubasa kwangu vafana vanga kufarafara stereki vanza tisita kutonga panapa chichi tisita kuridza panapa ina kati hai mumra afana stereki ndinataure nawo indotaura na system
ndobva ndanoona na system anamutaura kati ini ndadzoka kubasa apa saka system ainditi baba manje ndo title madaidziro aindiita ane mama respect raingondiita zvokuti kana vese ana Isaac nana Peter vese vaingonditi baba through mukoma wavo ane respect yaingondipa iyayi ndataura naye zvikanzi azvishuwa but basa unofanira kuva pabasa but zvatoda kuita manje toda kuti tinoda kudaidzira meeting. Of course ndine say but tinoda kuti ndiise kuvanhu kuti no mukuvana adi adzoka vadaidzwa meeting ndobva taenda kumhiri ukoko kausarikwa kuti kugara vanhu kwese ndobva driver wamota ndobva dzaenda kumhiri komba takugara iko pakaitwa meeting zvanzi vanhu votai panga panani nani apa pakapana na Rogers Fatia na Last Fatia na Peter ana Roy ana yaitamba uyo mboko matenganyika Cosmos uyakazi muyana vanatonga yaitamba uyo nemukuru yakawanda patara miri koko ndobva kwana inzi vanhu sumudzai maoko vari kuvhota kuti murume ngaadzoke kubasa ana Fatia because last ndanga kuti zatidimuka saka it's obvious it's obvious anga tori negative nenyaya to vanza all right awana ndobva vhota chi ngerana last rororo ndobva vanza akomana afana kuya kubasa ato but system ndobva ari manje but uyu anofana kuti ave kubasa sarudzo yakabuda sei apo sarudzo yakabuda ichinzi ngari kuya kubasa vamobilizana sechikwata manje afana kuya kubasa chichichi but system ndobva azongoti but anofana kuti ave kubasa ndobva ndati right ini zvandoita inini ndoda kuya kubasa kwachikoko right ndadzi ndiri kuya kubasa but handisi kuti iwo lasi ndichakutorera gitari because zvinhu zvese zvindakazviridza iwo continue nokuridza zvinhu izvozvo ini ndobva ndakutoimba hangu makatomboita mabacking vocals because masongs iwe ndina ndabheka kustudio manda kutoita mabacking vocals mashows meya ndichizotora hangu gitari apo nepapo saka ndaizoti time yandotora gitari manje chaunga manje chinoziva chokwadi no uyu ndo chaizvo uyu ndo munhu anoza gitaro but imiwo kuti mamusingaitirewo mukonyo here papo nguva laki kuti mari bata gitari makunyatsokuita chaizvo kuti aiwa vafana vateta izvi gitari zvanga zvirimo saka pese paunotobata chinhu chako unotobata maitiro ako chaivo saka zvasiyana nekudzidzira zvasiyana manje vanhu vakutoti aiwa uyu hatichamuda kumuona apa mashows manje saka lasi akabva angorega kuya basa inyaya idzodzo manje atoda pressure yakubva kuvanhu manje uzaiwa yasoanobata kukuridza ndouyu kwete mukembe aiwa kunze uku last ndobva angoshaika ndobva ndangokondinya ndakutodi ipapo manje saka last paakaenda pakabva enda kupi last akamboda kuti akabendi kake because Roger akambosara ndobva azobva futi ndobva vakuita bendi ravo vaiti maungira stars vakatombori kuti akasingurukawo vari 2 imi ndobvapo ndokusara kwamakazoita ndobva tangosara tichingoita zvataita right pakabva Rogers nzvimbo yake ikapindani Besu Besu anga kuzwa na Peter matime iyo Rogers aichinja na madrums na Cosmos matenganyika manzo apo ka mkoma Lucky Miriki chiri kundishamisa apa Isaac panga achitsanangura aitizo
Lucky akauya tiri kutoa kunana Chipinge huko, tikaita mavhoti kuti auye here kubasa kana kuti asauye. Asa papa ndakaenda kuchitungiza kunokurukura, pandaikurukura na Lucky Mmiriki ari kumba kwake kuchitungiza, akati takadhiraivha mota tikaenda kumhiri huko, kwakusati kwakugara vanhu kuratidza kuti muHarare munomu. Saka ndichazive paarutaura chokwadi ndiani. Lucky Mmiriki ari kuti akadzokerera akapinda basa akadzokerera muno muHarare. Isaac Tazvida ari kutora nzizo akateera kuto akatoudza system kuti ngomana ariko kutauni huko ada kuya kubasa. Saka tizive ari kutaura chokwadi apa ndiani. Takazofamba nebhendi rikazosimuka chaizvo, tikafamba tikatenderera kunana South neMozambique, ndo yanga iri wese. Mozambique yakatori gold mine chaiyo. Chii chaitika mukasvika kuMozambique nechazita challenges? kuMozambique bhendi rakazikanwa zvisingaite masongs aya, because vana Mozambique vanofanira zvekutamba. Saka masongs anga ari popular zvisingaite. Every song yatabudisa yese kuMozambique yanga iri hit. Vaiyatenga zvisingaite kuMozambique. Saka kwese kwataifamba pese, kubva kunana Beira, Chimoyo, Katandika, Tete, bhora kabhora basa ukoko maizadza agari masold out. Taizadza zvisingaite. System manje zvaita manje anga neme character. Yeah, anga ne character yekuti ina handinzwaro manje. Yeah, zvokuti even munhu efan akangotaura zvimwe zvinhu so zvaigona kutotorana, anga asina zvinoenda kure, aigona kutonetsana nemunhu pane imwe situation kuti ko ari kuita seku. Pane here chimwe chiitiko chamuchiri kutondera ndakambunza kuti pane pamwe akatombotorwa nemapurisa? System nyaya dzemapurisa muri kubasa ikoko anitsana nemafadzi kuti atorwa. Incident yandoziva yekuti yanga asiri accused, ndekunetsana nemafanzi. Yeah, takambonetsana nemafanzi kugwero kumutapa hoko, but iri issue yekunzi makansira kupedza. Mafanzi ndo vanangotanga kuita noise. Neimwe futi yatikazoita noise yakazomboitika paodzi pai vanhu vachiti isusu hatibhadhara, isusu tajaira kudi kupinda mahara. But incident yakaita iri fani ndeyekuti tiri pamvuma apa manje akazonetsana nomumwe munhu masikati, so tasvika masikati vakunzi iwo sisi maona chinhu iwewe chichichi iyeni pakatanga kuti iwe une chikwe, otherwise ukatozvitarisa kumba kwako chaiko paunotorara pasiwo. Kumba kwako kana kuine mubhedha, kana uchirara pamubhedha iwowo daupa $200 andedhese kumba kwako, daunoona mumba mako iwewe. Saka munhu wewe yangowanza akabva atonyara kuti vanhu vaende kumba kwake, mari yatopawa umwe munhu weikoko kunzi kana uchirara pamubhedha nasiwo 200 yandikupa uyu achakupa iwe. Munhu endobva asvika ndifunga anga asingararo mumba make manga musingaratidziko. Ndo zvimwe zvinhu zvifani zvaiita. Abva atoramba kuenda tazvo. Ndobva atoramba munhu kuenda kumba kwake. Kuenda kuti anomba kuti kunoonekwa. Saka ndo paakazonyora kapokodzo wagere musha wadaro. Song yeye manje andekare song yeye. Song yeye bozi yanga yatobuda kuti andekare ndiye iba first album gaye. Saka apa ndifunga ngato ma 95. Saka kwakuruda kuedza kuda kutedzera kana kusimbisa zvaangagara akanyora kare kuti vanhu vanotaurisa ava havana kana zvainazvo. Ndifunga ndo zvaida kutry kuita, but munhu wozongoti hama iri kuita sei kwezvine ndozvimwe zvinhu zvokuti aigona kungosimbira kuda kuita chimwe chinhu nomumwe munhu kungoitira nharo dzimwe dzisina basa.
ndo zvaita anga asingada kukundwa pamasituations anenge angoitika situation inenge yaitika aida kugara ari on top agara ari asingoda kuenda pauzuru cheta avagere mushe tinovaketa tinovabokola avawawate niksi ndo kambo kanofanirwa hanzi natete Sperire Zakaria anza ambuyano hanzi ndoka ndoda favorite yangu iyo because vanovawata tinovaziva Macleva apachiwe shapo sawira wangu uri sei koko hanzi ndakachibata chimuti aiseko mdhara wangu kambarami ekuchiweshe ikoko kam blajeda jeri mashonga nyika muri kuonerwa muri kuchiweshe ikoko kam andakachibata ndiri kuno kumuzanzi mukoma wangu Peter Matonzi andakazovabvunza mukoma kuti ko iye composition dzake aiti kana akukompoza aizvifambisa seiko mazhete sewechita system tazvida system zvamadiscovery andikaita ini mbozi ndakashanda naye pakutanga system aigona kungoti mukatanga kuridza gitara anokwanisa kutowana zvokuimba ipapo handina pandikati ndakanyatsomuona kuti system abata pencil ane pencil kuti ndakunyora kuti zvakati aigona kuzogadzirisa of course uzonyatsonyora zvimwe zvinhu zvanenge achida kutry kuita but aigona kungotanga song from Norway mangoridza instrumental iwe motokudza munhu akutoimba ingazvi akutoimba zvinhu zviright saka mimi maitogara muri busy kucreator
Papa busy magara muchitotsvaga zvinhu zvinyowani chete because kana pastage imwe song yangu ngotanga pastage ngotanga kuridza gitara mwangomana angopinda so yatova song like song here yatikaita yekuti autana kuonererwa kana chikana chinge chichi kana vanhu vawanda here song yatakatanga ukaripa paselfie papa makazarisa vanhu saka certain guy akangoda kudisturba situation dzai kunakirwa kwaita vanhu saka time yainesanasana vanhu iye indava ndangotaka kuridza gitara saka iye ndobva atobva kuvanhu atonakirwa negitara ndokuridza ndobva atotanga kutoimba izveye kuridza utanga kuonererwa mukoma kana vanhu vawanda chichi nyaya yemisindo yaito yemisindo iyaya ndinovharisa bhavaresa yabva yatotanga ipapo ndobva yatoimbwa ikatonakidza vanhu vakafara steki ipapo bhuruva yanondiziva yakabva yatonakidza singaite nesituation yanga yangoitika ipapo saka ndo mamwe makombozera aigona kuita masongs akwasira sekwa Vitalis Gotamika fata anzi tinaye mazhete sekwezhira uyo kama Joyce Nyachenja amaika na vete anzi system ndakaona achirova mumwe muchinda pachakonda growth point apo akushamba anzi pakamwaiwa anzi mukomana yanga kuda kukumbira ruregerero rwenhema anzi system aifamba nechamboko aive munhu wemajokes asi aitsamwa edina guira usera seke autani kuonererwa edina alright asale ndimponya Dr. Philosopher avatani kuonererwa umwe asingatani kuonererwa ndiana esimba nyika apasinga kubhangetwa atane kuonererwa tendai gadzikwa newe autane kuonererwa hanzvadzi yangu tsitsira musi paDZ kuna murehwako Henry Chaoma na Joshua Sato autane kuonererwa Stuart Shuto Zizipa autane kuonererwa Mainosta Lois Bamus atane kuonererwa futi gogo mavia na gogo futi Jeffias Buru ndiye umwe asingatane kuonererwa Rachonyarigwa anzvadzi akutanika izvo system aitorova vanhu nechamboko ukada kuonererwa zvakaipa nditika munhu harowe imi basa renyu nderekufadza vanhu kwete kurova vanhu kana mbida zvekurova vanhu endai kutsiva hanzi ndikagumbuka inini bhawa ndorivharisa kuti uri nongo njangu Kenneth Somanje pachitungwizapo kama Fatima White amai whisky apa Gilston hapo Atindika kumuka ndino parisa parese Atindika kumuka buru wewe vanondisiva Atindika kumuka ndino parisa parese Atindika kumuka kuhara wewe vanondisiva Atindika kumuka ndino parisa parese Atindika kumuka buru wewe hanzi vakadzi vanopindawo zvigure here pane zvandafunga namemo vari maoko variko vakapinda zvigure kana Dorothy Siyani apinda zvigure Dorothy Siyani ambuya sani variko vakadzi vanopinda zvigure Lucas Driki muri kuonererwa muri kupi pasiya so Wait,
zvakazokupeiko zvezvibhakira weiwa zvakazokupeiko mari hauna hembe hauna unorara pasi mari hauna hembe hauna unorara pasi kuzodya mari dzawo kwete zvezvibhakera. Vese vanoona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvemisindo. Vazhinji vaunoona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvezvibhakera. Vese vaunoona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvemisindo. Vazhinji vaunoona vauya kuzodya mari dzavo kwete zvezvibhakera. Hanzi ndikakumbuka ndinovharisa bhawa rese. Hanzi ndikakumbuka guru vaye vanondiziva. Hanzi ndikakumbuka ndinovharisa bhawa rese. Hanzi ndikakumbuka kuhwara vaye vanondiziva. Hanzi ndikakumbuka ndinovharisa. Right, 97 kwakaita another gala ku South Africa. Yanga ina Thomas Mapfumo, Oliver Mtukudzi, Kiyama Boys, Paul Matavere Boys eSmoke. Takabva tese takagarana namukanya abhazi racho ranga rakapenga ranga riri kuJamaica. Rakabva kuchitungwiza kusvika ranopinda paborder dziri mbanje dzega dzega. Utsi madzibaba na system wanga wakatogara kutoza na driver kudo kunopinda mhepo kubozi wanga usingarowe. Imwe team rese iri. Arinakono tinapinda sembudo. Mukanya wanga itorina amena anonzi chi anosunga anga akagara pa next na mukanya apa. Ku imi ndakazona kuti akumana rengo dzibadikidi watosunga wako amene waenzani wenzi chikona mombe rengo akagara padhuze na mukanya nzezo wengo dai vamona nzezo chichatotenga kutotsva kudai vamona vesana basharo vanga takatiri motese mubhazi road takada dese msechikotsva takatsva kusuka kubhodha kuyambuka bhodha kuenda kusvika kutoya ndo dada kutoya ndo bhazi richikotsiri tiki ana madzibaba akandisetsesa oda vari kufura nduku chakambondoka raidzi bhazi rekuJamaica Reva Saka trip yakunakidza here. Aiwa, it was one of
nokoti best shows of Zimbabwe ku South Africa. Boza yanga ine vacho vari pa hit. Yanga ine cream and show ndo aipisa pangwa. And ndo aipisa kwete zvokutamba and show yakanakidza zvokuti that was 1997. Indana ngoshedzwa zvacho was like ina na brother taitseka na vocals akanaka zvezvo. Ma vocals edu anyazopfeka ndofunga kana mukadanya stera mamwe numbers ayo. Anyazopfeka na zvakanaka although rangu ranga a little bit lighter. But Isaac wakazopinda here wakamupanipa wakamupinda here mu studio. Mu studio sekurekoda na mukoma aiwa na mukoma kakubva kuna bhuku rerudo titese ma backing vocals ndichirova ma backing vocals pana foromani vaibandiri nonzi vaforomani ndimi mawananga plus andioneka voice kakaiwa ndini kandairova vocal iroro then kwakupinda munana dozi tsika namagariro rwendo rweupenyu then ese kusvikana munana huri nyoro moto andimona kune mamwe numbers mamwe anonzi aingotorwa kumashure achiposirwa because muna 1995 takarekoda almost about 80 songs ka1 dzikangounganidzwa ndobva dzaunganidzwa ndobva dzaramba dziri kustudio saka mukoma zvavaita manje vaiti aimira uku kurekoda aimira kukomboza aingoramba achirekoda nzezvi then otora kana ti 2 or 3 numbers zvokuti albums ese kusvika pana uninyoro moto paipo panotori nema vocals angu papa boss mukoma yangotora obva wapfekera number kana 1 or 2 otora opfekera nzezvo otora ongopfekera kusvika ipapo saka pese patantitese and mostly mukoma wanga ne problem yekuti vaishosho ma voice mashows animona boss like they're gonna donza kana almost about kana 28 days tiri musango right saka kuimba every day pane pasina kuimba pamwe munogona ngoita break of 2 days yet pesa pa vocal system ndosaka mitonzwa kana anona ma voice izo zvirai nawo inyaya vocal iro but like ndikatanga kuimba zvinhu zvatochinja boss like rikangoputika chete voice zvafanana mukoma Alec izvozvo mukasvika mitotaura nawo ndimunzwa voice rawo but mungazowaziva kuti ndiye anotaura kuti animona voice rinovhurika rinoputika so rinobreaka then uchitanga kuita sei kuchipusha but pakutaura mai rinotonetsa saka mustudio ndaipinda nawo then mashows South Africa kwesona na Mozambique vaitondishedza ndiri kubasa kwaitonyepwa zvezvo kubasa kunzi Peter ndiye wanzotumwa inzi tukuenda kwakatika inoshedza Isaac vaingondida zvezvo boss combination yedu nemotivation yataitawo zvezvo kana tiri pastage yanga yakasiyana neimwe team rakazosara ichita se chizobatsirana nawo pama vocals mimi ndaita se ndaenda kubasa saka ndo mambere anga akaita setup yesimoko pastage work Mazuano magawa
System Tazvida Masungura Boys Dia Lucia kana vave nemumwe ndibudire pachena Lucia mudiwo sandiwikire kana vave nemumwe ndibudire pachena vakadzi mazuva ano makawandisa shawana wangu vachandidawo vakadzi mazuva ano makawandisa shawana wangu vachandidawo Tanzwa panapa Isaac Tazvida achichara nezveku South Africa rwendo rweku South Africa rekati mbonzwawo panapa Leroy Kamsena achitiudzawo nezverwendo rweku South Africa toyo kutanga kamira sei ko tinobata kwese techida kuti tidachida kunzwa chokwadi amativi yese apa wanzaka dierusie wandiwanzire dierusie wandiwanzire dierusie apa wanzaka dierusie apa wanzaka dierusie wandiwanzire dierusie wandiwanzire dierusie takatanga kuenda ku South Africa pane festival yakaitwa ku Thohoyandou 96 yanga ine ma top 5 groups zemuno kukatorwa Thomas Mapfumo Oliver Mtukudzi Kema Boys Paul Mataire na System Tazvida ndio ma group 5 aipisa panguva hiyo yakarongwa na Ainzi Lazarus Tembo ndiye akafonera nane ku ma promoters vati tsvagiro the top 5 kupisa izvo no Zimbabwe saka ndo magusa akasarudza iwaya saka takangoenda tiri one family tese because takangohayirwa bhazi vatamona tese tiri mubhazi nonana mudhara mukanya imomo tese tinana mudhara mutuku imomo tese zvekuti endino it was an experience imwe yandakafara noti vamwe vacho ndaingota yokunzwa vamwe chingota kungoona kana maposta but takazona mukana kunyatsoita interact manje tichitoziva kuti ndinganongoseka kwachidai handinganga ichanyambovapa achidai saka zvakandinakidza kana nhasi handikanga chii chakaitika South Africa marova ko takakonzeresa ako ndokatakakonzeresa manje kuti mazuva anochiva atauri ndo yanga pahit saka system akatora mukombe ya mukanya ndo vakambo mukanya vaidiwa zvachaizvo but ndo vakamboti netsei kuda kuenda kwa stage nokuti kuti vazoya pa stage ndo vakazopedzisira kuridza ya vakatosita kuti uyane vakata kuescortwa nemapurisa motikadzi dzemapurisa dzichitoita kutodispersa mota kuvhurira mukanya kuti auye bhozi pakwakaleya zvisingaiti kubva kuhotel kwavanga vari kusvikira ground papasingafambiki ya saka pavakaona kuti vanhu vawandisa manje vani padhimandi zvanzi wedzerai mari anga kutoramba kuenda pastage vanzi wedzerai mari yamakashaja hazvienderani nevanhu vandokona kumapromoters saka akatotora nofunga 20 to 30 minutes chitonetsa kuti aende pai saka isusu tiri pastage taifanira tikabva isusu yova itasa saka takatozopuwa imwe nguva yavainetsana ndio nguva yatakabva saka takabva tagepawo futi nekuridza vyakwe saka mukanya vakazoyawo pastage asi isusu ndopatakaona mukana wekuzozivana nevakomana vekakati yanzi kakati vana Chirobeya naThomson Chauke akazomboya kwatiri futi yeThomson akazoenda kwavachopa ezvino ako UK saka
South kwakatibatsira nokuti takazobva tatengawo equipment inyowani apatoyo iyoyo tatenga equipment inyowani tikaya kuti tikatanga kutonyang'anya chaizvo. kunze kweSouth Africa kumwe kwamakaenda ndekupi? Takaenda kuMozambique. ndo kuMozambique patakaenda kuMozambique ndo pakati panodyarwa mbeu yekuti tidiwe sitere kuMozambique namukoma system nokuti uko vanoiti chanzenza chanzenza abwera chanzenza vanoda kuti system ati sister tazvida sister saka ndo ndochinyamwana nhasi ndikaenda kuti tashuva vamwe vakandiona vanongonditi sister tazvida uko havagonusa zvekuti vanoti uyu muimbi ndinhingi uyu munin'ina wacho kuti uko vanoshedza group chete rese vanongoti vanhu ava ndo zvavari saka ndosaka vachinyanya appreciate music yedu. kumwe kwamakaenda kusiri Mozambique? Takaenda kuMalawi. matambiro sei? Uko komanje ndo kwakutori wese kuti munhu wacho anonzi system uko vaida kungoona munhu ane scarf because dzaita scarf saka zvotona vekuradio iko kwatotaura chitoti kana ukasa dressa scarf yako vanhu havacharamba kuti hausiyo saka dzakatoenda dzine scarf vanhu vakamufarira zvimwe zvisingaita. Kwaigomufarira sei vasinganzwi mutauro waimba? vainzwa noda kuti vamwe vacho because Malawi Mozambique kuna vamwe vanonzwa Shona vazhinji vahama dzavo dziri muno saka ifind kuti vamwe vacho vane kaidea ikoko variko mazimbabwenzi ikoko. Kuna Zambia muna kuenda? Zambia ndakazona ndandega ini. Botswana hamuna? Botswana hatina. Abiraganaga chinina iwe ndini ndega ndasara ndisina mundiwe. Wakanda
ndapenya denga chindidawo iwewe. Alright. Ndakabvunza kamsena. Nzvimbo yamanyatsoti mimika. Makafarirwa muno mundeipi. Maprazi noma growth point utanyanyofarirwa nokuti muno mutaoni manzi edu vanhu vaidzikisira. Right. Ndekupi kuprazwa ungati kuprazwa kati takambokonzeresa. Patanyanyokonzeresa pachakare. Kuti inyaya yekuti area yakakurirawo mukoma system ero. But apa pese pataitodza pachakare ka paitobayikwa munhu kana munhu nebanga kana kuti paitonzi hapana kumira musha. Saka kundokwayata pachakare patandarai paya nekupurazi kurafingora nepurazi rekurafingora nechati painzi pachikamwaza kamwaza nepurazi futi nepatengwe panotaura paya nimwe nzvimbo yaifarirwa sterek kokuma growth point mazevo maondaro ni number 1. Right. Ndakazoita mhanza yekuita uhurukuro namai Tazvida Barbara. Regai tivanzwe vachipinda kamudariro. Ndoitwa Barbara Mabuya Tazvida. Kumusha ndobva Bachelor of Bridge. Kwamutema Mabuyai. System Tazvida. Makasangana kupi sei rini zvaita sei? Ndakasangana naye ndatumwa mumashops. Ndopa ndakasangana naye. 89. End of 89 December mfandatororwa. Msajambe msamanyeni. Makatumwa kumashops ndobva maita sei? Anfandaronobva vandoona. Ndobva vandifarira. Iyo vanga vaya kubechina bridge kuzodi. Vanga vaya kubechina bridge kuzoredza. Saka isusu takazongotumwa mumashops. Ndobva kutochigayo. Saka vakabva vatoona asi panguva yavakaedza kutaura nesu tisiri kuvafarira pasina ndine shamari yangu tangoti vanhu vebhendi tinovadini. Makazviziva kuti ndevebhendi? Takazviziva because kumusha kwanenge kwakasiyana nemutauni. Munotonatsoziva kuti ava vanhu vebhendi. Asi mamatomboenda kubhendi kwacho? Papo bhendi asina kuenda because tatiro chikoro. Bhendi ranga riri papo? Anga one Kiyama Boys. Akatanga kuona umwe ndiani? Ndivo. Ndobva vati chii? Vati ndinokuda. Ndobva mati kuti? Vakandiona ndobva vatiperekedza sezvo tati nezvimaputwa zvedu vakutiperekedza kumba kwedu. Vakangoratidza kuti vari kutida but hatina kubvira tavafarira vakamboenda vakazodzoka. Saka imwe trip yavakazodzoka ndiyo ndakazobvuma. Ndobva mawira nepapo? Kwemimi pakutanga mairambire chii? Ndandisingangodi munhu webhendi. Munhu webhendi anzi aita sei? Vanhu vanenge vachingoti Harore, Marombe ndo zvinenge zvichitaura vanhu. But inini ndamudaka ndikurangarira kuti pane rimwe vakabva vazonditengera rimwe kadhi ravanga vakanyora kuti ndinoda kuprova kune vanhu vanoti svo vaimbe havarore. Inini ndoda kuratidza kuti vanoroora. Kuda kuprova futi kuti zvavanoti hatigone kuchengeta ndoda kuzviratidza kuti ndinokwanisa kuchengeta mukadzi. Saka mimi pakutanga ipapo pamakatanga kumuona akaganda shoko rerudo chakaita kuti murambi mimi pakutanga chii? Mungoziva zvevasikana unenge usina nguva iyo pamwe unenge usina rudo rwacho. Saka rudo rwakazosara ruchiungana asisipo? Rakatozonatsouya tadanana. Kuvabereki venyu vakazvitambira sei vanzwa kuti ndo yavapo? Vabereki vangu vakamutambira zvakanaka nechikonzo chekuti akanatsorora zvakanaka, akanatsobvisa pfuma. Ndiri kubvira hangu ini kuti munoziva pekutanga vabereki vakanzwa kuti mwana wedu ada kuroorwa arikufambidzana nemunhu wemakitari vachitambira sei?
Ndifunga vanobvira vazvinzwa ino vakazongona munhu akubvisa mari asi nina kana vaitaura pamwe vaitaura vasingandiudzi but ndakaona kuti vakangonatsongozvitambira zvazviri izvozvo. Mukoma system vaizikana chaizvozvo nenyaya yekuti pakurongedza mashoko erudo apo haiwa yanga iri nyanzi chaiyo kwamuri imimi vakakwataka isei zvanombotaura kuti vakabva vati zvo ndoda kuratidza kuti zvo vaimbi vanogona kuronda ndakatonyorerwa mamheno mapoints aminoti anosvika mangani asi manje ne ndakada kuti ndizozvitarisa zverudo ainyora but ini ndinoona kuti vanhu ndo vanofarira zverudo nokuti makatarisa pamaalbums avo macd anenge akati 4 kana ari 344 kana kuti 333 dzerudo 3 dzetsika zvichireva kuti vanhu pakuzoteerera rudo ndorwo vanopinda kufarira kupinda dzimbo dzetsika. Mafamba mese pepe gorera makawana nairoro makabva maya kuzogara kuno kuHarare kupi? Tata kugara Chitungwisa. Uchingwiza kuyanga yava mama to nemba yenyu ere kana kuti muri maroja? Tailoja 1 room unit N. Pandakatanga kugara navo vanga vari kuKiama vakabva vazobva kuKiama vakaenda kusungura kwaEphraim Joel. Kusungura kwaEphraim Joel vakasvika vakanorekodha naEphraim Joel evavo wangu Nadia Ungwarire vakazosiya vakatanga Chazesa Challengers I think 1995 ndo pavakaenda kunorekodha. Tichozvasiso kuti matangiro zvinhu zvese kana uchanga ringa band kana kuti company panita zvimwe zvinenge zvichinetsa pane here pamukati mimi apa idini ndakamboisa musoro pamwe chete nemurume wangu kuti tikwanise kusimudzira band redu. Nene pandakaroorwa ndakanga ndisingagoni kuruka madhezi ndo paenda vakadzi vemuZimbabwe kuSouth vachinotengesa madhoiri zvakanyanya saka ndakanga ndisingagoni kuruka saka nokuona mamiriro akanga aitoita upenyu ndakatanga kudzidza kuruka saka ndakanga ndakurukira vanhu madhoiri ndichibhadharwa mari mari iyoyo murume wangu ndo yaizotora ukwanisa kuhaya mota pamwe ukwanisa kuhaya kiti nekutenga fuel inenge ichidiwa kuvanenge vachida kuenda kunoridza vasongonditi achimbomirira zvauri kuita zvokuruka umbogara umbosorora umbodya mari. Tinoziva sisu kuti kazhinji kacho kana band rakura kudai izvo vamwe vanezenge vakuda kuti aiwa inini mudzimai wangu ndiye manager mudzimai wangu inini anotora position yakati imimiyo makapwa post mbendo. Inini hamuna ndisina post asi chinhu chandaingoita ndechekuti neimwe nguva vane zvimwe zvavanogona kuronga kuti varonga zvakati nevakomana idza pamwe vanogona kuti tiri kuda chii nechandaizongomubatsira mazano kuti iwowe mataura zvakati but izvi hazvisi kuita dai wangoita ABC saka waizoona kuti adzokera pamwe azokurukura nevakomana vovaonesa votozoona kuti zveshuwa hazvisi kuita pamwe vozodzokera papoindi yaanenge achida iye. Pane here pamwe patingati isiso imi maidyidzana nevakomana band like paive kuti kana zvimwe zvinhu zvikambonetsa dzimwe dzenguva vana vanogona kuenda kwamadha kuti amadha onai apa kamboedzai kutauraoda mudhara todawo zvakati pane zvaitika zvakafanana izvozvo? Apa pasina nyaya dzavo ndifunga vaingopedzerana ikoko hapana pandakambopiwa pavakambondiudza kuti taita problem yakaiti namukoma hapana. Tikatarisa isiso pakunyora kwavaita nziyo dzavo ikoko imimi mune here patingati apa amaimboisawo ruoko rwenyu? Chinhu chandaingoita ndechekuti ivo vaigona kunyora masongs avo papepa saka ini ndaizobvisa papepa ndoisa mubhuku kuti zvichengetedzeke zvakanaka. Pane vamwe vanotizvo ndinokwanisa kana kungorota nziyo usiku ndakarara kana kuti ndongoona zvinenge zvichingoitika ndobva ndatokomboza nziyo. Mukoma system vaita sei ndimi yaigara navo? Vaitora dzimbo dzavo kubva mukugara kwevanhu kana kuti DJ achitaura paredhiyo sokuti muri kutaura munogona kutaura mamwe mashoko anogona kuvafadza vanonyora pasi mashoko eyo ndo andaizotora ndozoisa mubhuku vozogona kungomubatanidzawo vozobuditsa imwe song. Iyo pakugara chaipo mimanzi vaifarira mimanzi yakaita sei? Reggae ana Bob Marley Peter Tosh nevamwewo ana Banwela Don Williams. Imi maizvipiwa sei kugara nemurume murasta? Madhezi andakaroorwa naye akanga nerasta 1 ndo rakanga ainaro ranga riri pairoro ranga riri pakati pemusoro apa mamwe rasta yakazouya saka nemwe nguva kumotigera aikutitaura kuti nini ndo zvandiri kuda izvozvozvo
Kozoita vamwe vanhu vanonoitsika nenyaya yehiti yake yanga iri Skava. Saka ndimubvunza why aibva ataura kuti ndo trademark yangu, ndo zvandofanira kuzikanwa nazvo kuti system weheti. Saka munoona kuti hiti yange rimwe chete kana dzakawanda. Dzakazopedzera dzawanda. Dzakazopedzera dzawanda. Dzavakanyorera inini panoti ivawo wangu. Kwaita ngerekeni wangu musikana ndainetsekera. Kwaita kaserura ndizvo. Kuzoti tikatarisira pane idzi iye pachake dzaiti ndo dzaifarira iye pachake ndedzipi? Vakudzoka ndaivanzwa vachiridza bhebhi rega kuchema, smoko kozoita vagere mushemusha vadaro. National FM. Shamwarika, chiko nai. Hope dzandakarota nozoroka. Ndangoti batwe nehope so. Ndakunzwa mwanangu, teerera mashoko andinokuyambira. Ndinokupa pfuma ichakuchengeta kusvika wakura, ichakuchenjedza, inovaraidza, inokunyaradza paunochema, inopa hama neshamwari, dzidziso nezviziviso. Usambofa wakasiyana nayo. National FM. Ndakazoita hurukuro neumwe muimbi anga ari fani ya System Tazvida, aifara System Tazvida, ainziye Ishmael Rwanya muchakabvu. Tine urombo kuti zorora murugare. Ishmael Rwanya aibva kudzwaresekwa ko muna Mpunga, kudzwaresekwa 3. Ishmael Rwanya ndiri muimbiwo zvakare, ndinofarira musombo weSmoko. Ndo musambo wandakatora ndikafarira bosi ndaifarirawo System. Pakuimba kwangu manzi yangu yese yanga yangorerekerawo kumusambo iwo weSmoko, zvokuti pana System ndiye munhu wandinotorawo semuimbi wandakafarira mukati mevaimbi vese vaimba musambo wedu weSmoko. Ende zvadaro
ndakazoona kuti mukati memusambo wedu imomo zvatiri kuita izvozvo pane ruvengo rwakuitika. Mushure mekunge ini ndarekodha album rekutanga randakarekodha rainzi Zanondega, ndarekodha album rainzi Zanondega, ndakazotorega ndimboendawo kushow yana System. Ndakasvika ikoko ateka mhanyiswa vachida kutotirwisa zvakaipisisa, then vatangosiyana nazvo. Mva ndasudurukuone vakomana vandandinawo vandairidza nawo, tikati uku hakuchapindiki. Tazobva ikoko nekufamba kwenguva mukushaya kwaSystem, ndikati ndakataura naPeter ndichiti timbobatana pakati pemusambo. Peter akaomesa musoro, zvekutotiwo takatadza kuwirirana pamaimbi pakutaurirana kwachona, asi riro yaamboda hake kubvuma kuti tifambe pamwe chete, but still ndakazongoona kuti vanhu vachona vaingoita kunzvenga kuti titadze kungobatana pamwe chete. Vatangorambawo tangozvimirirawo pakati pemusambo wedu iwo weSmoko. Ndezvipi chaizvo zvakaitika panguva yamakasvika imimi pabhendi pavairidza, uyezve kwakuri kupi? Pabhendi pavairidzira kwakuri kuno kudziva rasekwa, vasvika mutravela. Saka pavakapindawo mutravela isusu takaizoendawo ndofunga dzadziri kumaraundi 5-6 dzezuva rodoka. Saka ndasvika ipapo, ndakasvika inini zvikanzi hamusi kwanisa kupinda. Ndikadaiwo kana kuti even tisingakwanisa kupinda tokwanisa kubhadhara mari yedu. Tikazoona pangobudawo majaindi kuti takurovai panapa, takatozongobvawo zvimwe zvezvi zvekuti muarea maunogara munhu kashoma kuti uzodhifitwawo nevanhu vanenge vakungomirira vachingoti ndewedu, zvokuti pakaita bopoto risingaperi ipapo. Manje webaito masona mdala straight. Mdala System jaisa. Aidomuziva. Kwa aita ngesystem wacho ka. Aita ngesystem for dressing, everything is got one day akazolipeza my blast kathi uzokunongwana kwanongwana system futhi kamwatsi uyathungoona zeze uzomuna atori busy kuda kuzita inini asikudika kumba kwa wachida kuzita inini. Pane pazvakanakira pane pazvakaipira uzokwana munhu akosa kuzita izvo saka anenge achizvifarira
kuna atedzere zvakashata but it's like somehow kumuridzi wechinhu anenge achirwadza kuti bhozi andomuza kunogona nguva dzimwe mota dzokusvika dzichiovateka Rwanya maimbire acho aitoimba kunge iye system ari mupenyu kunge iye system. Mamunzwa kapo Isaac Tazvida achitsigira ka zvarwanya zvataurwa naRwanya apo kuti aiwa takamumhanya pa DZ apa inotambika. Right. Pano umwe zvakare muimbi anonzi Jealous Chareka. Jealous Chareka ndiye umwe zvakare akambosangana nedambudziko. Ndaenda kugirama ndakatambirwa muna Botho. Saka ndaenda kugirama maini pandakatanga kutsikisa album rangu ndo ndakatanga kutodedzwa naBhotho Nyamonjera tichitsikisa tiri kusvika tona chinditi system yani vamwe wako achidya kunoku system Tazvida uya kunoku. Saka ndikuimba system zvanzi ndo you sound exactly Tazvida. Ndakati saka ndobva ndatanga tazotsikisa rabuda album ino ndatiteererawo shuwa ndikati azvona ndichitosimba zima nemusambo plus wagarawo musambo ndaifarirawo tiri kuCentenary kwacho fudiko. Nangoda kupa mamimba na Blast bebe maimba musambo upi waenge ngori sungura but tasingatonga wakarekera kana kunana ngangozvimirira wawo musambo wacho we ngawasmirira apa mama Mega Brothers manje ndopanga wanyatsotora shape ndakutora shape kwanda idawo kuendawo mashinga uchiimbawo musambo weSmoke kuti ndakatanga kutodzona Bhotho Nyamonjera ndaka-identify my voice kuti wewe unoimba system ndo kunosounda voice kuti ndonga ndachigadzira music yangu yaingorerekera iko indaganda ifarirawo musambo iwo. Saka tadaro pandakaonana namukoma Tazvida ndakaona nawo kugrama yanga yazotora mari. Saka zvakaitika manje indaishanda mazuva achiwa. Saka ndaona nawo ndaitya kuti ndisvike padhuze nawo kandichiti ivo zvenzi zvaingoroisa ndomadhizenzi farema chekagerwa musoro ndati manje ndirowera. Saka nawo ndichi regai saka ndakaona matakamunyarara. Saka zvakaitika manje munoziva kuti vaimbi manguva yacho vachitambure vazhinji. Saka ina ndakachena baba ndakachena kozi nyimwe ndaishanda. Saka dzakasvika padhuze neniwo ngoma Tazvida kanzi kwewe ndwani kyo ndandonzi Jealous Chareka kanzi Chareka kanzi ine band ipi ndarugare Brothers nzo hamba ndatombonzwa makusena naye uchiridzwa na Simon Pasho Manqube ndatokunzwa makusena naye ramba chiro good musambo we ramba chiro haunogona vanhu vatanga kufara ngada wakuru kana vandikurudzira akawarekedza tichichirowa musambo wacho so ndinogona haunogona ngati saka damba riri kutanga raitsi chi wako ndewako ndorachira vaita vare ndarinzwa iroro ndira 1996 wako ndewako saka vandikurudzira vema ndafarawo pe. Saka time yacho ndakamira inini na mukoma system Tazvida na Ephraim Joe tandakamira 3 so. Saka yo vakasvikawo ipapo vachitaurawo vozi mukoma Ephraim Joe aitoti ndacheka nepabana apa ndopandaya napo ndichibva kuepweti. Saka zvinhu zvazvitinetseni zvangu zvakuda kuti netseni. Saka Tazvida vakasvikawo paipa zvikanzi mfana kuita mota mahwana chamaizvozipikwa na BM ida kuserviswa futi apo ndasiya imwe chiserviswa chichi. Saka ndakanyasona kuti gepira ndiri kuwachisa job achizana Ephraim Joe dzatiziva chizi. Saka wachienda zvikanzi komfana iwe hazviitire ndiimbe newe toda kuti musambo uendere mberi kuti Tazvida akabva kubendi yo une voice yaTazvida tichiendera mberi. Saka tiri Ephraim tichironga izvozvo zvofunga hapana kupera tinzire ngoma Ephraim Joe washaika washaika ati asi ndatoda hangu kuti ndakundokwanisa kuenda bhozi ndasingori mune ane makare ngoti ndoda kungoita zvangu. Zvadaro mukoma Tazvida vashaika tifunga chinja ndakakwanisa kuzoita kufonyera pane nhamba dzandakatora vanga vashaya futi ngoma Ephraim Joe bhozi anenge akashaya amshaini for the same year I'm sure. Saka ndakazofonyera pane nhamba dzandakaona pakaseti richazezesa ndafona ndaikumbura ndiani kuti anzi ndipita Tazvida nata ndaikumbura kuti ndino Chareka chichi zvinoita ndikujoineiwo. Sikanzi handichanzwa manager iye vainzi ndiLeroy mazuva acho vaivayo ndobva so ndinofuna ndifonyera mangwana. Ndazofona mangwana zvakamira sei zikanzi manager varamba kuti hazviiti kuti utijoine nati anobo apo boys zangu anambozudza ndoda kutosiya chamuti kana ndijoine kuita zezesa nati kumana ndamudza kudai kumana varamba kanzi handemberi tichirova musambo. Saka tazorekota album ina 2000 manje rainzi magariro edu iro album ndo rakazombita ka breakthrough kedu rakazikana. Saka razikana rakanetsa manje wakomana apitanga kuti netsa zvisingatomboiti zvekuti ndotorangarira mumwe musi mukoma Shema vaenda kutafara akazonzi Peter ari
mubaba ere mwagerwa aiuya yotafara mazuva achiya sai dzakasvika saka mukoma shemani beta tsike kuti ndini jealous vasvika zvikanzi ndini jealous chikanzi itomira ipapo nditokutsvaga so aiwa handisi ndinonzi shemu kandiwe vasatisa vadzazanarera urohwa rakuita kutamara kweyagerwa chiye munangani rasta ndona kuti yangeri yawo yamushani ndakanzonyamushani fana ngeri baba shop yawo because vaiuya zvekuti kutafara ipapo mazuva acho vaiuya zvekuti ndona kuti vaigera ndiwo munandotsvaga ndobvatiza saka zvadaro ndakazomboenda kuwadza extension futi vandaonana namai vamushakabvu system tazvida vandavaona ndakadzwa mai vasystem kawo vanaenda vamhorisa anga akasununguka zvokuti mai vacho zvaingoitawo system ndosunga ndozvanhu zvakaita mama wacho anga akasununguka zvokuti tataura navo pezwa wapesana neumweni uri muimbere wapesana neumweni Peter kauya rapo ndongoma Peter ndaenda pepai makati mukoma Peter handisi Peter ndaudzwa namama wanyanzi handisi Peter ndotongonyararawo kadake ndisairazvo akaramba handisi Peter audzwana handisi Peter akaramba apo ndaitwa neshungu dzonditauri akaramba handisi Peter saka ndozvezvimwe zvataisangana nazvo saka album iroro rangu raita breakthrough saka makatopesana ipapo ndakandakuzotara nawo ipapo ainzi handisi Peter akaramba bcause ndakatozvintroduza ndonzi chareka wakangotaura zita akaramba anzi handisi Peter akaramba bcause ipapo ndaishanda kukambani mwaigadzira marodzi mukuextension ikoko saka vakaramba saka zvimwe zvakazonyanyoitika mai kwatiri zvimwe zvakatinetesa isusu ndezvekuti album redu ringada takaita mashows naro sterek bcause ndorakakazikana iro but nekutya handina kukwanisa ita mashows hari enough nekuda kwekutya ndaichita mashows nezvekutaura kumana vachingotipromisa kuti vamwe munonongorohwa kumana ngatigare kumba ndo zvakaitika ipapo zvokuti album iro ndaifanira kutochiisa mashows akanaka iroro rakabuda 2000 racho iroro vamazvisiya nekuda kwekutyizirwa mai ndaite plus nenye age ndaitorowo mudiki futi ndaitotya kuti unoona saka kuti mufambe uri support album rere nezvekutaurwa zvakanetsa ndochokwadi ndakatya bcause vamwe vedu vanga unongozwa vamwe vedu vanga ane mari ka nanenge ane mariwo dzake anonongoita sezisi unongoshingotyoma kuti pandikwana saka kureva kuti hapana here pamakatombosvikawo vari pashow mukapinda mushow yavo isu taipinda mashozi vasingazvizivi taipinda zvakanaka namukoma wangu chemu hataiga takapinda mashozi avo tichingopindawo tichiona tena hapana tasingazombotauri zvekuti kana ndonzani chichi kungobhadhara mari yedu tirakanyarahapana itisiyo tasinganyozikanwa topinda toonawo kana zvoda kukumbirana kuti tikati timu haungambokumbire nenyaya dzedzia toonawo todzoka asi tainakirwa nemusambo wesmoko tainakirwa navo taitotera then neimwe futi incident yakaitika takadedzwa nainzi Gwarada aiva manager vainzi pamutangadura kuruwa saka atipa show tamudzisa cd redu ndobva arifarira zvikanzi ndokupai show yai taenda kuti anoridza paipai saka Gwarada yaiti ndakadzana tazvida zvokuti ndakatondodzwa dzimwe nyaya iti ndakadzana tazvida aigona chikoro chicha chinodza musambo uri bhoro watowaya kumana saka ndazoti Gwarada akati tiriwai macopyrights akatazvida ndamaruwa ini macopyrights atazvida ndairova zvekutorova zvekutoti vanhu vanotofunga kuti pamwe system apano kana ndakura macopyrights saka tamaruwa paipai iaitepa irekodha haana kutudza ndikurekodha saka akazodedza vana Peter kuti vanoridza ikoko kwamushuwa zvakaitika ipapo bcause iye anenge akazotakakomberana kuti hausi kunyatsoridza nzive dzise zvanga zviita mupana panapa iyo yakabva netsa nyaya iyoyo namwapita kuti vada kurohwa vada kurohwa akanenge akavanzwisa kuti vada kurohwa kana maakutapidza nziyo dzedu vashozi vada kutorohwa vakatorohwa saka mava marimirana manje zvawedzera but zvinhu zvinenge zvisina kunaka zvemuindastry yazvimonyero yangu bcause ini chandinge ndichifungawo zvangu ini saartist ndichifunga kuti kana muchinge mashayikirwa nalead vocalist wemubhendi indotofunga kuti zvinenge zvakanyonaka zvisaite zvinge zvokukama ngazvite zvezvi zvekuti mudedza kana vanhu munoita maauditions aya muchinzwa mazwi ari similar naleader wenyu ashayika so that munomaintaina brand remusic yenyu mimai kuti pane kuti muti kana nenge ashaya ihama yangu iwo zvawango uri mutikwata imomwe akadimbokuimbisawo album aitozoti notinyangadzira music sei asina bvurambo kuti shamwani nziyo ndanyora imboimbawo album uri wega throughout yangonzwa maabhum anyingoimona leader yeye then ashayika mada kupindira kuti takutoimba maonyero angu hazvinyatsobuda ndona zvinhu zvakanyonaka kutora vamwe vanhu kunze moita maauditions
kutsvagawo munhu anoimba vanetari monyorera naye contract kana atadza munomufaya munotsvaga futi mumwe futi at least voice pendiregedza kufa arife because afayo ndiye ndiye pen ngaramberere internet rine brand but muchitsvaga munhu anitase anokwanisa kureplace izwi iroro at least arisheke rakapinda pa 90% similarity zviri nani zvinongoitwa kubhora exactly kuti striker uyo akabva mutsvagawo futi striker hamuise refu kuti refu ngambopinde panzvimbo yastriker ribude pracho ndo zvakaitika futi ku4 brothers Marshall afa vakatsvaga band rakabatana kudaro vakatsvaga munhu ane izwi rinokwanisa kuita sei kuenderana vakaona kuti James Makombe zvaita sei nyamande zvaita asi zvakazoramba futi kufambira mberi kumberi ikoko agumisira akuzoitawo zvake ndinofunga inyaya dzokuti hatisi kutora music yedu kuyaita kunge makambani zvezvamino zvazvingori so kupa kunyatsoita order isusu matisi hazvisi kunyatsoita songe kambani ozikaita ngekambani ka hamufe nenzara ka musamuendera mberi zvakava ndikupemenza zwa this guy anonzi tichaona chacha ane voice zvokuti iri kwachimombe mvese zvokuti pamwe de musambo wakangoendera mberi kwachimombe ane voice racho iri kwachimombe ndizvozvo hakuna munhu asina munhu anofanana naye kubva kuchiso kungai kuvoice hazviite saka ndo zvinhu zvandichichokurudzira kuti kumatisi I'm sure dei zvaidaro ka zvanisingambodhakwa zvemusic zvokuti ashaya zvavharana I don't think zvaidaro Jealous Chareka Rugare Brothers Rudoro yangaiwa ndezvipi zvatingati sisu zvakaintroducewa naKamusena paakaitwa manager kuita Zisa Challengers. Kamusena akauya nemaideas matsva akusimudzira kachikwata ndo anodiwa namamanager manyama mabifi mamanager anofunga ndo anodiwa kamuzvikwata umu pangawe pakambani padiwa manager zvakarika nemusoro svikira ndazointroduce of nyaya fan club because ndandiri fan ya Lucky Dube saka ndaitombororerawo matsamba ayo kufan club yavo yekusouth Africa saka ndoma ndakopo style dzefan club ndoma ndazviintroduce kusmoko saka ndindakaintroduce inzi smoko fan club iya saka kubva ipapo ndini zvekare zvokuti kana vazhinji vachiyeuka zita rangu ndorai ndindaipindura matsamba evanhu ndindaitumira vanhu zvinhu zvavaidiwa zvacho zvese dhongoekese ndindaita noda kuti ndandane kaidea nazvo vamwe vangu manje Lucky naPeter anga sinei nezvakawanda Peter aingofunga gitare nokufunga motikari driver mota basa takuenda next show negitare zvimwe zvakawanda zvekuzonzi pane maprojects akati zvinhu zvimabhuku zvanga sina basa nazvo Lucky ndiyo andazi ndakubatsira naye because Lucky akazi patakapiwa zvinhu zvimbo ndakanzi band manager Lucky akavanzi band treasure ndiyanga treasure wedu ari secretary futhi weband Peter anobva angonzi band leader iwo mudara vachiti director because vanga kuita kunge company then Cosmas uya ndiyanga kumirira department restage management vanoti nhasi vapfekei
nenyaya futi dzewelfare yechikafu kuti nhasi vanhu vari kudyei nokuti taita zvakawanda futi aimbosvika takasvika imwe state yekuti mukoma system vakazomudza timu yebhora yainzi Chazezisa Pirates. Saka takatombopinda maactivities akawanda zvekuti takasvika panguva yekuti isusu tega ndakazosvika pakuti aiwa ngatitengewo mainform yedu yebhora isusu ebhendi chete. Saka tatane timu yedu yebhendi yekuti taiti tikasvika panzvimbo tikasvika nhasi tirikurudza mubvuma tikangosvika nguva iripo suppose taifarira kusvika kana makuseni ma7 8 masvika vanongotuma vakomana votsvaga vanhu muarea kuti amuna hacho hapana nyika timu yebhora kana kuti boys dzemuarea hapana nyika vada kutamba nesu bhora vatamba nesu bhora vobva vangounganidza navanhu so vatangowirana kuti auye nguva yakati masikati pachigiraundi cheipapo. Saka taitamba nawo bhora nevanhu vemuarea imomo manheru vanhu aivozoya vachitoona kuti tirapa pastage. Saka zvakaumba ukama hwedu isusu nevanhu vataenda kunodi kunofambira vave nokuti kune dzimwe nzvimbo dzainzi hakuridzike magitari asi system airidza vana chiti panapa pakambopondwa vanhu but panapa pakarohwa mabhendi panapa aparidziwa mabhendi but isusu tairidza nokuti tainotsvaga vacho vainzi vanonetsa vacho ivavo ndovataitiwirana navo ivavo. Saka ese mastrategy wayo ndaiaona kukasongo because kukasongo kwairohwa munhu futi pagedhi nokuti ndandire domain. Saka ndakati ndatomboendawo kuti munhu trainwa karati nezvimwe zvakadaro kukasongo kuyundi eyo kwaune gym pahoro papa. Saka ndikadaitrina karati nekuita gym ikoko asi muviri wangu havakaramba wakuchinja ndanichingori izvo zvandizvo andingori kangori kamuviri kekamusena angodai but yaiti yasvika nguva yekuti pamaoko apa taimbotambidzana nevanhu vainetsa zvesure. Umwe wayo kuna kuuya achidherera achiti kamufana asi aizosangana nezvinhu zvihombe panguva iyo handisiri kuti ndiro yezvibhakira aiwa zvakatosiyana zvasi peka zvinhu zvebasa panguva ipo. Saka zvimwe zvinhu zvatakakwanisa kushandisa dzimwe nzira idzo kusmoko zvokusvikira tapiwa manzvimbo tese but still ndindaitoonekwa ndichihedha futi madepartments akawanda. Mamuri based kupi manje wakomana smoko kuchitungisa kuunit N because takazopesa tazotsvaga nzvimbo but taiti apa toti tiwane ko panonzi apa ndopedu apa. Saka ndini futi nyakufambira stand yacho enge iri kupi kuunit N painzi pachi manje pazvido ndakafambira stand iyoyo ndichibatsirwa nemudhara anonzi mudhara Malashi anonzi Jeffrey Mulungusha. Ndovakanipa idea yekuti pane stand yarapa iri kutengeswa. Saka ukangoona stand amunoona ngweswa ichi Jeffrey yanga iri shamwari yamukoma system vakambogara vese kutostock vakadzidza vese mukuziva kutostock. Saka ndiyakazinga kuprinta mahats matishirts ese ese makwamaiona zvaitwa naJeffrey kuburikidza ubhururu hwaona namukoma system. Saka ndiye futi akazonditi aiwa pane stand apa. Saka kwakuzobva ndaudza mukoma system vataenda tikanaiona. Saka stand yanga iri paitwa chine chimanja stand takabva tazovaka nzvimbo yedu yataiti smoko center. Takavaka pa tine chinangwa chekuti tione nzvimbo yekupracticira practicira nekupota tichidzidzisawo futi vechidiki vaida zvokudzidzira magitari navamwe vakuru. Noda kuti smoko isusu hatina nzvimbo yava hakuna kumusha kwatisina kupinda muno Zimbabwe hapana maruzevha atisina kutenderera hapana pamaini patisina kusvika hapana growth point atisina kusvika hapana timatownship atisina kusvika namukoma system. Saka taitora vamwe vanhu ikoko manje vanokwanisa kuridza vaive totoya naye pamwe vamwe vagara mbavamukoma system vamwe vagarawo navo vamwe uchiri kutonderawo makanhonga kubva mumasango imomo vari kuizviitira zvinhu zvako zvinhu zvindiyani vakuzviitira zvinhu zvavo zvino izvi azhinji vacho asi ndinogona kunhonga kutaurawo vamwe vanhu vari mumagroups mamwe nevamwe vari mabhendi avo vakapfuurawo nemusmoko vamwe vakapfuurawo nemaoko mangu inini ndandegawo futi zvekare vafana tiri kusmoko tinotaura nezva tina Obert Gomba uyu drama aibva kwangoma Alec mwana akatobvawo nekusmoko akatodzidzira pawe pabase pedu pasmoko center ipapo. Kozoya anonzi Baba Gari Jau ari kwaPeter Moyo akauya futi akauya negroup kwangu famba naye chaizvo akatori kuti mabhamuzi angu akawanda. Tozoenda kuna umwe watakabva naye kuout takabva naye watatora kwanyika mukomana aitamba ari kwamukoma Alec nanhasi asi zvino achada zvotamba anonzi White Mubako
ya takagara naye stere kusmoko nomumwe anzi Fred Makashu ari kukadomao takamutora kucheguta aridza madrums tikamugara naye futi kuno kakazobva akuenda kungwenya. Ine ndine mukomana wefuti Simon Mutambi akatobva futi nekwandiro yaitoya kumba kwangu aibva kubhitisa achitoya kumba kwangu ndichitomudzidzisa bass guitar aitoita mission kuti mukoma ave negitara mukoma ndoda kudzidzirawo gitara da unondidzidzisa saka ndaimudzidzisawo pataita kuenda mashows iyo yedzokera kumba kwake kuenda kumba kwavo. Anga aimbogona here kubata gitari Mutambi kwanda anga asikatogona zvamuchose aiva neidea ndakazi ndakumupawo macodes aanga asingazivi nekumubatisa mamasongs edu nekuzomuridza upendi kwedu ndikaenda naye kuMozambique kusvikira wazobva wane gurupu rake. Manzwapo mashoko aLeroy Kamsena ekusumudzwa yakaita kuti chikwata chinge chichisumukira, asi Zex Tazvida anga ane muono wake ega pamusoro pa iye chikomana Leroy Kamsena. Saka inini Roy ndomuziva bosi kana system chacha aigara akachema naRoy kunyaya dzeaccounts bosi like madezi acho andiri kwaitwa yeye inonzi Smoko fan club kune vamwe vanhu vanga vari kuhwangeko aigona kuisa mari straight muenvelope yobva yauya nzvezvi vamwe vachitumira zvakawanda, vamwe vatisa gold achitumira gold ari kuseri uko kunana Empress Mine uko simudzira ndoda beji reSmoko, ndoda t-shirt yeSmoko ini goridhe rangu sese zvaingotorwa naRoy neumwe anonzi kambani Malasa, munin'ina waMalasa. Zvese izvo zvindangari secretary madezi achi zvaingotorwa mari dzese idzo dzaingotorwa naRoy dzese idzo dzisingasvike kui. Isaac takamboshanda naye patakarekodha anochiwa tauri ndiaibheka razi taifamba naye mumashows ndandasiya kutaura nezvake aivapo paline-up yegroup asi akazomiswa nenyaya yekuti anga asingawirirani nevamwe ndiye akazoimbirwa song yonzi ndiwo akasvikanyira wega zvokuti vanhu vane mistake vachiti system unofunga aizviimbira iye anga uzati akuda kufa hazvisizvo kuti mukaenda nayo message yacho iripo kaitotaura nezvemunhu waitonetsa anowana aitombotinyira vamwe achidi but akazozviona papapaya kuti kumunga hakuna Thank you.
Kamaro aterereka ndo kamboka mzuko wakazvikanyira wega bvana sisi mtazvida kana nekudaro ka anytime ini nangu ndakurovera kuenda panapa ka tosangana kamune zvimwe zvirongwa pano pa National FM ndonzi Rapson Mare the national driver.